commissariat department ine vanhu vanopandukira president, ine vanhu vanopandukira mutungamiri wenyika. Chokwadi ngachitaurwe, musapandukira president commissariat muchimobilize vanhu kuti vapandukire mutungamiri wenyika. Izvozvo hatizvide, pasi nazvo, hatinyengerere zvinhu zvisina basa izvozvo. Pane shona yatinoshandisa inonzi mutemo wedzungu nemunyama yekuti unogona kungoitwa kanyama so. Now, nyaya yakunetsa panapa ndeyevakomana ava. Inini ndiri munhu anogara achipa warning. Guys, kana muchishanda zvinhu izvi kana kuti muchida kupinda zvinhu zvepolitics tangai manzwisisa vanhu vamuri kushanda navo first musati maita zvinhu kuitira kuti mangwana usazotuke vamwe vanhu kana kuti usazokanganisire vamwe vanhu vekuti vanogona kungomuka vakakupedza career yacho. That's what I always do, kuonesana nevanhu kuti aiwa musadai so, musaite zvakadai so, but vanhu vaterere. Now chakuitika, this guy is now frustrated because akaenda ku commissariat office vakamuudza kuti chiorganization chako chori kurana ndechekupenga. Hanze ndakaudza ningirikini ndikavabvunza kuti zvoni saka zvinofamba sei because vanhu vari kutuka president. Zvakanzi unoziva here kuti vanhu vacho vari kumutukira chi? Ndiani ari kumutuka? Une proof here kuti vanhu vari kutuka? Aiwa vanhu vari kushaudha. Saka toda kuti now chiri kuitika ndechekudai so. Let me tell you something, because dzimwe nyaya isusu tisingadi kana kuzitaura. Ndakataura nemasources within ZRP. Madhara makuru chaicho tikadiscussa a lot, tikaonesana. Ndikabvunza ndikati saka imimi muri kutitaurira kuti kana muconstitution yenyu pari kunzi kutuka president is a crime. Muri kutiudza kuti pane crime yamuri kutadza kuihandla imimi seZRP. Zvikanzi what do you mean about that? Ndakati look at this guy. Akuti ndingati takatanga rini kuti vanhu taakutora mutemo tichiisa mumaoko edu kuti vanhu pakaitika chinhu chatisingade because of because vanhu vakuuya vari side repolitics vachida kunotora ndingati kanzi just wait and see. Ngomira one zvichaitika chete. Saka already dzungu racho rakaita kuti munhu asvike pakuno challenge vamwe vanhu vatori munhingirikini vatori muZRP, because Mutamba is not even happy netimu rese pakuti munhu anotora mutemo isa mumaoko ake, because ivo vatotaura kuti ayo chibasa ichi kaizvi chibasa chedu chatinoita chatakazvipigira kuti tinge tichiita isusu. Muri kuona pane nyaya yacho. Saka iwo akuda kusvika uchinomubvutira mumwe munhu chikafu pamuromo pake. Uri wakubvuta chikafu chenhu chinobva kuti iwo ndiwe uri kuita basa riri better than Mutamba. Like now munhu ari kuita akutanga kunetsana necommissariat. Inini ndochinzwisisa chigame cheche. Vanhu vecommissariat vaiva vanogona kukupedza career ka1 vaiva. Go and ask Paul Tungwarara. Akatozodzoka akagara pasi nana munyaradzi Machacha evavo vadira jecha after spending a lot of cash achikampena achita kuti apinde mu central committee through Manicaland. Vasvika vakangonozvidira jecha ka1 vakati okay tazvinzwa kuti mukomana iwewe wapinda mu central committee nemapindiro ako, but the issue here ndeye kungoti mu central committee tanga tichida munhu wechikadzi and 2 tanga tichida munhu anobva nekuchipinge kwete kungobudikira uchibva nekubhowera. So takutochinullify chinhu chacho pazvatopera pazvatomiswa ipapo. Ana mutsvango ndobva vazoya kwakusanitize zvikanzi don't worry tozoitaura mupolitbureau nyaya yacho, but munhu akamisa zvinhu zvese ndiani? You get the point. Munhu akamisa zvinhu zvese ndiye munyaradzi Machacha iye ari kushaudwa this young man. Nze ofisi yako ine vanhu vasingadi president iwe aukwanise. Zanupf aishande nekushaudhana nekupopotedzana. MuZanupf macho imomo munotori nevanhu vekuti vanotogara meeting naMnangagwa vachitomutaurira kuti zvomurikuita mudhara zvakadhakwa izvi, wozotaura kuti iwo zvako kuti vanhu vari kuningirana. Imo mupati macho mune vanhu vatonei vanokwanisa kutozviita izvozvo varimo. Hatikwanisa kuzotaura hedu kuti mameetings acho anoitwa kupi, kuti vanenge vachiudzana fair kuti mukuru izvi zvakadhakwa zvese zviri kuitwa izvi. Iwo bva kuti aiwa muri kuningirana mukushaudha mukuru wenyika muri kuzoita sei, nekuti woruyiwa jazi hapana wakangotora kana kakamera kako wakutanga kungotaura ufungidzira kuti wakukwanisa kubatsira kana kumubatsira kukambeni. Mangwana vanokunyarira vanokusiya uri pama1. Those guys ana munyaradzi Machacha havasana kutamba nawo vecommissariat. Tungwarara angaita zvese patospendwa mari yakawanda, but akangomiswa ka1 shot ngota mukomana zvomaita izvozvo maita zvinhu zvenyu maitira maita, but hazvisi one munhu chete angodingirana. Ndo the same office iri kunzi office yenyu ine vanhu vasingadi mukuru wenyika. Uri kutobvunzwa kuti vanhu vari kumutukire chiko, anzi akagadzira mugwagwa yacho ipi?
masvingo road zvikanzi ko vanhu vari kugokwe vari kuita sei kana kuti masvingo road yagadzirwa vari kubika here nemasvingo road iyo because vanenge vachishandisa mafacts. Usati watuka vanhu vese vaya vari kushanda within Zanupf, tanga waziva the relationship yavainayo naMnangagwa wacho zvinogona kukubatsira because usafungidzira kuti uchadzingisa munyaradzi Machacha basa because muofisi make mune vanhu vasingade president hazvina kana basa zvezve. Ivo vanotozviziva. Go and ask that guy anonzi David Masomeri uya aizi chairman anzi DJ weSadak. Go and ask him zvakaitwa. Akaenda kanoti president ndine nyaya ndinayo panapa tungwarara hakudei tungwarara rudo toitawo president tungwarara akadhakwa dai mutori mumwe matosiyana naye tungwarara iye ndobva wateerera zvikanzi azvo zvakanaka ndazvinzwa. And the next move rakaitika nderengoti isusu takapedzera kungoona Masomero wacho asingachatodedzwe kuita zveuMC zvaaita zveudj zvezve paripo vanhu paaitorararamira ipapo but aenda achifungidzwa kuti aida kuti aguhwa. MuZanupf vane skill vanoshandisa kuti atishande zvinhu neguhwa risina mafacts zvisina kana musoro. Bring evidence inobatika kuti this is the evidence. Chero kanoti vanhu vecommissariat avadi president, bring the evidence. Do you have any video or an audio to support zvauri kutaura than kungotaura zvokuningira because vane a strong relationship vakatoisana ipo paya vanhu vaya vakaisa ndo vanhu vatori loyal kwaari vanongotofunga kuti iwo watumwa nani kuti uda kubvisa vanhu ipapo ndo panotanga kufa dhiri rese manje. So after Masomero aenda akanotaura zvinhu zvese zvaakataura zvezve chinhu chaasina kuziva ndechekuti what is the relationship between Tungwarara and Mnangagwa. Mnangagwa anongotarisa kuti what do you bring to the table pachinhu changu pagovernment yangu yandiri kurane obva atoona kuti iwo hapana utongoriwo chinamira kungoriwo nhata just a parasite kungonamira uchingoti ndiri ndiri DJ ndiri kukufarira because havachashande nekuti uri kuuya uchingondipembedzaka vari vanhu vekuti vari kuita madhiri futi. At the end of the day unota kudherera munhu wekuti anoenda kunochaja kana pastate house kuti that perimeter wall ndiri kuda 10 million wotongosvika wongoti kudei uri kuziva here kuti akagaiswana nedhiriro. Do you have an idea kana kuti relationship yavainayo yacho uri kuiziva here kuti yakabva nekupi? But unongosvika ungofungidzwa kuti zvinoshanda nemakuhwa kana zvamunongoitawo muri tuvarume turi wiki toyati tinonyeya wofunga kuti ndo the way vanhu vasika vanobva vangoona kuti okay uyu ane problem yekunyeya saka mangwana anogona kuzotiremera. Relationship yavakavaka already ivo pachavo as a party iri strong vanokudzwa kuti isusu ndo patinototi tine mastructures ipapo commissariat ndo basa rayo kunotona vamwe vanhu vakaiswa muzvinzvimbo but kuMuZanupf muna vamwe vanhu kuti vanotokubvisa pachinzvimbo ipapo chero waiswa napresident. I will give you a simple example iripo. Valerius Banda akaitwa sei? Valerius Banda anganzi ari kuiswa mu politburo mungozvona vanhu vemuZanupf ndo vakatanga kutoramba izvozvo vakati mukumuisa mupolitburo kuti aita sei kungaabve imomo mana hazvibvumidzwe neconstitution izvi zvisati zvatombobuda kunze tisati totanga toitaura nyaya yacho panapa panegrina tikatoti vanhu vakatoti munonge munonyepa miremone hazvipere mushe asi zvakatopera mushe. Valerius Banda anga atoiswa. Valerius Banda aitodiwa naMnangagwa handimuzvona but ari pakutodiwa kudaro akabviswa achidiwa. Ndo maoparetera vanoita mbeme vatone vanhu vavo vanotoziva kuti iwo chero ukatouya but ninga akatotaura zvadhakwa zvatopera. Zvinhu zvese zvatoswera tichizoudzana pepecho but zviro zvakadai so ndikasvika ndakanopopota vanotokudza kuti imimi ndimana John come to town too late wanonogera game haisisiri nguva yemacampaign but dai inge nguva yemacampaign zvaigona kumeka sense because aizota kucampaign something izvo so they are busy sanitizing kuti zvitenge Mnangagwa akapinda munhu green pipe zviripo pasina kana any kudzvanyirira vanhu because vari busy kufaita chinhu chachi chinonzi human rights chinchi kuti zvitonge zvinhu zvavo zvese zviri correct. Vaneta vane kusunga vanhu nekuita sei they know kuti vanhu vakutya iwo obuda kuti aiwa vanhu vari kutuka mutungamiriri wenyika vari kuita sei mimananhiki ndimi uri kukanganisa ana munyaradzi Machacha ndo vanhu vanongova vangokupedza vangokudza kuti chinhu chako because kana vatokudza kudhara kuti chinhu chako ichi uri kuda ungozvisa pamusoro wausiuya uchizvita pasi pecommissariat uchiteerera kuti tinozvifambisa sei mupati ndopanozomonzi saka chimboenda kuschool for ideology wakadzidziswa nani kushoutdown vakaita seava vane relationship iri strong. Vanhu vese unoona vari mumastructures eZanupf avanongori kana vangopinda kana kungonhinyina vanhu vakapfekerwa so he knows kwaiva uchida unyeya munhu ari loyal kwaari anotokuudza kuti iwo ndiwo ungazotiudza kuti munhu vanhu vari kundituka kukunda iyeyo anotoziva kuti zvinofambiswa sei.
because party yavo vanoronga marongero avo. That's what wakaona paya pakaenda VP Chiwenga kwaMutare vachinotaura zvekuti mupati muri kunzi chii, vachitaura zvekuti vada kunopasisa that 2030 agenda vachinopasisa that resolution vanhu vamwe vakaenda kuti VP Chiwenga anozowina anozoita sei, but vandoziva kuti ni party inopedza yakadaro, inopedza naye. Resolution yangopasiswa wana aripo, vanhu vachita kuti anotyisa mire uone zvachaita changobudikira obva anotaura zvakati zvakatodezo zvakanzi kana aripo ari kupikisana nekuti zvoni avatonge kusvika 2030 ari kupikisana nekupasiswa kweresolution 1. That was Oba Muchingura achitaura kana aripo ari kupikisana neresolution 1 ngaasumuke ataure asumudze kana chigunwe pakashaya kana 1 akasumudza chigunwe, but isusu tiri busy kuudzana kuti maiwi mira uone general rakasimba chama, general rinotyisa nekutyisa kwese ikoko kwamunenge muchitaura imimi ndimunenge muchitotya munhu, ivo they don't care. Vantu mashandira avo ndiwayo, vanotongokudza kuti hai zvakadai so zvitakutoita zvakadai so mupati. Saka mistake iri kuitika this young man is ndeyekuti haasi kutoziva kuti Zanupf yacho inooperator sei. Inogona kutokunikirikana apa 1 watanga wachallengeana nevanhu veZRP uri kuvaprove kunge havasi kugona basa. ZRP izanu chinhu chese chouri kuona munyika mayame, usambofunga kuti vanhu ava havasi kuda president kudarika inini ndini ndatova ndine idea kuti vanhu vese vabvume nezvekuti vanhu president vanotokudza kuti haiwe vanhu ivava uri kutotanga kutoninga ndo vanhu ndo party yacho ndo chinhu chacho. Vanhu vese vari kuona veve ndo Zimbabwe yacho, ndo zanu yacho. ZRP izanu yacho, enda kuarmy izanu vese, hakuna unonzi ndewe hasi wezanu kwekwe, hazviite. Vanhu vatori loyal kwaari iye ED wacho, akushande nemakuhwa. Unofa uri une stress so uchiti but ndakazama wani ingaone ndakatombodai so ndaida kumirira kuti zvinhu zvinge zviri right, ndaida kumirira kuti president vange vazori shame. I feel sorry for this young man. Mistake ari kuita yakakurisa. Handisi kuti ngaaregedze kuningi, ngaasaregedze kuita zvaari kuita. It's a hustle, adotaya kupindawo, but izve so haungaswera uchinotomenda nemacitizens uchiti imimi muri kutuka mukuru wenyika muri kuzoita sei. Vanongokudza kuti ibasa reZRP ichaita. Kana uri kuzviita, kana wabatawo it's okay, une wakwanisa kubata it's okay. Vane vanototya kuti vange vachizviita, not just an ordinary citizen ari kungozviitirawo zvinhu zvake angori panhingiri kana ari padeni wofamba uchinhonga vanhu 1 vanokudza kuti izvi hazvina zvazvinotiwedzera izvi. Chavari kuda vanhu vanovapa value, vanhu 5 steps ahead. Havasi kuda vanhu zvinhu zvinovadzosera kumashure, because kumashure vari busy nyaya idzodzo, vari busy kutonzika nyaya kunzi human rights violations vaneta manje. ZRP yange iri kuzviita kubva kudhara, vane mastructures emaCIO avo kuti vandoziva kuti ningi shamari ona pane mufanhu akadai anetsa vasati vatombotumwa, vanogara vatopedza newe kudhara, zvinhu zvakagadzirika kare. Saka iwe ukazopinda manje wobva kuti aiwa pari kukanganiswa apa. Inini I was thinking kuti zvinge zvakadai so vanhu vakabatwa vaita sei, vanongokudza kuti it's okay zvokutaura, but ivo kune vanenge vari mukuru musangano vanokudza kuti iyi muvhu iri kurohwa nemunhu uyo rakadhakwa. Zvinongodza your excellency izvi zvakadhakira chakati chero kasara uchipopota zvinenge. Kuna vamwe vanhu vakatomboenda vachida unochallenge even people like ana Machacha iri veve wochallenge wosvika kuti Machacha iri akadai kuyuthi kuri kuzoleka pakadipikidipikidi, anongokutarisa kuti okay alright. Usati watombopedza kutaura iye anotanga kukoshesa their relationship with those people. Anoziva kuti vanhu ivavo vakatanga kubviswa nemakuhwa vanhu vari kunhingirikana ndichasara ndiri pazero. Saka vakangwarisa. This was the waste of time and I've never seen munhu akadzungaira kudai so. Ndopatinoti mutemo wedzungu nemunyama. Downfall yake yatotanga pakashaya anomuonesa. Zanupf haibvisisane nekupopoterana. Havana basa nazvo, havachinja nezvigaro nekupa nekuti iwo uri kuti uri kuda kusapota uyu pane idea yake yaari kuita. It doesn't make sense. Ndo zvinhu zvandokwanisa kukuonesai. So musati waste time muchitukirana zvinhu zvisina kana nebasa rese kwekwe, kunenge kuri kutamba nenguva, nekuti uchapedzisira kuti mangwana acho zozoti alright waita izvozvo ngati nhasi, mangwana akutoziva kuti iwe uchatouya wotaura kuti nhingi wake akadai so. Zvakafana nengosvika uchinyeya munhu akaita saMohad hade vanokudza kuti ichokwadi zvawataura, ubva watoti iwo ndiwo takubvisa ipapo. Why? Because Mohad is loyal. Vanhu saka tikabvisa Mohad ndiani umwe tichaisa ipapo. That's why wakaona kuti Mohad akatomboresign. Badzoswa futi mabasa vanzi ayo dzoka pabasa, dzoka pagraft, dzoka ushande futi. Because vanoziva kuti that guy
politically anodependa nani nana iti ndo vanhu vake vanodhila nawo politically anodependa kwavari. Iwewe unongori busy kutaura uchingoti aiwa ningi ngatombobva tomboisa wedu anokuziva kuti wako upi unoziva iwo. Because everything that they are doing it for a reason. Avasi vanhu vekuti vari kungoita zvinhu without a reason, kuti unongomuka kumba kwako wakangoita zvamunongoita zvechibhubhubhu zvezvo kunonzi kumasero kwakwe. Kumasero ndoko kwamunodhererana nemachairman nemachichi muchinyana muchida sei they don't care about that. Kana waziva matables anosiyana ndozvochinzwa paipe ivo vandori nemastatement anzi zvoto zvine mazera. Ukasaziva zera rechoto chawakagarira unopinda busy. Vanhu vese vari muSouth Africa vanoda kuregistrwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permits. Mazuva zviri easy. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirwa naMukoma Owen. Vanokwanisa kuregistrira kambani vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. So chinongodiwa chii? Vabate panhamba dzavo dziri kushowa pascreen vokuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko and vari cheap. Handisi kuti cheap I mean, but very reliable and affordable. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Vakubatsire vakuitire zvinhu izvi, but make sure kuti une passport yako iri valid.